Murugwi ndakutongo gara kurali. Mushurugwi. Muji bagu Zvishavane. Takadogara pachikoro izvo. Ah, musangano wenyu mahwani. Saka unokokorodza vana. Saka unokokorodza vanhu kubva kuZvishavane uko kuenda kurali yekutongogara. Kubva kukaroi tanofanirwa nanomuroora kukaroi taitai tiri kutovuya. Hanana pangoda vadoso kaitaa. Musangano wenyu wakaoma. Saka ari ungotenderera nyika yose kachingo adresa vanhu vamwe chete. Aha. Komadii machija henu maenda kukosti kutripu seu. Akuchinja vipi. Muda wafiramo mzani. Ndongofiramo kwanda yakatirera. Majegore rino iri kuhliwa hakona mbichana. Hakana. Mova wanepi vanhu imuchinda kurali shuwa kukumo. Kuno kuvata parodhi muchinda kurali. Takawandisa. Muchi hanomugona kuti izvozvo vamwe vari kubva kukaroi. Vachiuya kupi kutongogara ikoko. Saka mari kungo adresa saka. Kufunga kuti nyika yose. Ine vanhu vakawandisa vemusangano wedu. But manje munozva kuti chamisa anoita sei? Hamuna kuwati chamisa akauya muZvishavane handi. MuZvishavane chete akazadza vanhu hapana vanhu vakambobva kukaroi nebhazi. Nebhazi. Nokuti hana mari zvechamisa. Hana mari. Mari yacho nani handiri. Mari kushandiswa nani. Mari yatofanira kupuwa isu namunangagwa ndoye ari kushandisa kuita marali iwayo. Oti pa 2 cents. Alright, bye bye. Alright, nice of him. Alright.